Masara semhuri yeZimbabwe togashira muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you are having a wonderful Friday. This week we didn't do very well pakupost up. A lot has been happening behind the scenes. Asi totenda Mwari, it could have been worse. Regai tipinde munyaya yekutanga. Greetings auntie nenyaya yangu. I got married to my husband. Aida church and he was a teacher. A lot of people respected him. Even my mom loved him. But you know, life yekumusha is hard. Inini I didn't go to work, so things were not well. The worst part, pay my teacher aina kuwanda yakanga isingakwani chino. Life got harder. You could see that my husband was troubled. Nekuda kwe life yatairarama. My husband was an elder at church, but he was no longer going to church. One day he disappeared. I literally looked everywhere, asked his workmates and even his friends, but no one had an idea kuti aingaenda kupi. I started getting worried. Days passed and wakabva vazodzoka after a week. I was really happy to finally see him. Ndakamhanya kunotambira murume wangu. But I felt like something was different. Akanga asisiri murume wangu wandaiziva. Munhu aigara achisekerera and anofarira kutaura. But zvese izvi akanga asazviiti. Ndakabva ndavabvunza kuti ko manga muripi? Ndakakutsvagai kwese. Akabvapindura kuti I went somewhere with my friend. Ndakabva ndanyarara ndichitya kumutsamwisa. Ndakamupa chikafu ndikavaisira mvura yekugeza. Days passed. It was like I was living with a total stranger. Zvinhu zvakanga zvakuita murume wangu zvakanga zvisinganzwisisiki. Dzimwe nguva aibuda pakati peusiku odzoka kwatoedza. Pamwe aisadzoka. Waigona kuti wakarara wonzwa achipfungadzira mushonga mumba ndakarara. Kana kuti waigona kunzwa achitaura ega. He was behaving strange and he started to scare me. Rimwe zuva as I was sleeping, I don't know chii chakaitika kuti ndimuke. Ndikaona pasina munhu paside pangu. Ndakabva ndabuda panze ndichifunga kuti pamwe munhu arwara usiku nemudumbu. Saka ndaida kumutsvaka kutoilet yainge iri panze. What I saw shocked me. Munhu akanga ari busy kuchera gomba panze usiku tete mufunge. Ndakabva ndahwanda ndichida kuona kuti aedza kudii chaizvo. Akaramba achichera kusvika radzika gomba riya and akaburitsa zvinhu zvandisina kunzwisisa, zvandisingakwanisi kutaura. Zvakanga zviri zvinhu zvakatenderedzwa nemucheka weredhi. Akabva atanga kutaura chirudzi chandisingazivi. Akabva zvidzoserazve mugomba. Indakanga ndakutya, ndakabva ndamhanyira mumba, ndikabva ndapretenda kurara. Mangwana makuseni ndakamuka paive negomba paya pafutsirwa. Ndakatanga kuzvibvunza kuti what had happened to my God-fearing husband. Asi pavakapedza wiki vasipo pamba, vakanga vaenda kunodii. Mibvunzo mizhinji yainge iri mumusoro mangu. Ndakabva ndati rimwe zuva ndichizvifambira ndakanzwa mavakadzi vachitaura nyaya yemurume akawanikwa akafa musango. Ndikatoshamisika inini nekuti zvinhu zvakanga zvisati zvamboitika. Kumba kwangu zvinhu zvakanga zvava nani. Takanga takudyawo nyama zuva nezuva. Zvataishaya takanga takuzviwana. Pakadarika mazuva matatu pakafa mumwe mukadzi futi zvichinzi akangowanikwa akafa musango muya futi. Asi zvaindishamisa paiti pakafa munhu kumba kwangu zvinhu zvaibva zvawedzera kunaka. Musiwo murume wangu akauya aine grocery rekuti raizopedza 3 months tichidya. I asked him kuti akanga azviwanepi. Akanditi don't worry about it. Ndoda kuti ugare zvakanaka mukadzi wangu. Statement iro rakandisiya ndine maquestions. Mausiku ndakaona munhu adzokera kugomba kuya akutanga kucherazve. Akaburitsa zvinhu 3 zvakanga zvakatenderedzwa nemucheka wered. He said mawords ekuti another one is coming. Ndakabva ndaziva pakarepo kuti my husband had something to do with the death of those people vakanga vafa. I went back mumba. Usiku iwo handina kurara. Even paakadzoka kuzorara ndaitya tete. Akabva aita time akanditarisa like he was inspecting something. I could feel his eyes on me. Ndakarara and I made sure not to move an inch. Moyo wangu wanga usina kugadzikana. Makuseni I woke up ndikanochera mvura kuboho. Ndikanzwa vanhu vachitaura about death yevanhu vaya vakafa vachiti had something to do with rituals. Ndikabva ndabatanidza nyaya ndikaona kuti murume wangu anenge ava kuita zvemarituals. Ndakabva ndadzoka ndikatanga kuwacha. Ndikati ndichisecha matrauza remurume wangu. Wanikwe makanga mune bepa rakange rakanyorwa mazita evanhu vaya vaviri vakafa pakaiswa matics. So tete zita rimwe randakazoona rakanyorwa pasi I nearly fainted. Rakanga riri zita rangu. Rakanga rakaiswa ma-question mark. So munoziva ndakabvunda. Ndikanzwa ndichipera simba mumajoints. Ndakabva ndadonhera pasi. So I was the next person to be killed. Saka I was the one waitaura paya ari pagomba riya. Ndakatya
Pandakawana simba ndakabva ndasimuka ndikasiya washeni yandaiwacha. I packed hembe dzese and ndakabva ndaenda kubus stop. I had to get away from that place or I was going to be the next sacrifice. Ndakabva ndaenda kumba kwamai vangu. I cried ndichivaona and told everything. Vakabva vatya nazvo. Vakanga vasingafungiri kuti murume wangu angaita zvakadaro. She told me that I had to rest. Tomorrow morning we're going to see a pastor kuti tinamate nezvazvo because my life was in danger. We woke up tikaenda kuna pastor vaya. We prayed tete. Vapedza vakandiudza kuti this soul is not yet over. Ndirambe ndichinamata nekuti murume wangu haasi kuzorora kusvika andiwana. Tete ndinoda rubatsiro if anyone can help me nenyaya kurara kwava kutonetsa. Ndinotya asi mai vangu vanogara vachindisimbisa kuti Mwari havatisiyi tiri tega. Ndinonamata zuva nezuva. I just want my life back and be able to live like a normal person because I always feel like there's someone following me. Ndiri munhu anogara achitya. Please help me. Zvakaoma ndizvo ndingangotaura. Handizivi kuti sei vanhu tangova vanhu vanoda kubata mushonga zvakadaro kana kuti maybe social media here kuti vakuexposa vanhu kana chii chiri kuitika. Pandoona sekuti vanhu vari kunyanya kubata mushonga. Nyaya inotevera iyi, what's wrong with my internet? Nyaya inotevera iyi inyaya yandatumirwa akasi kekutanga. Kakepiri ndichitumirwa munyaya. Saka regai tigare tangotaura nezvazvo ipere. Pane audio yakatumirwa yevana vanenge vachitaura kuti gogo vaita so ndichainseta audio iyi mozvinzwira moga. Munyori munhu anditumira audio ati batete ndabatikana, I saw this video and I thought of you. Munogara muchiverenga nyaya idzi and preach to people kuti munhu nemwana wake. This is heartbreaking coming from the horse's mouth. An innocent child. Ambuya vachidai mwana anizivi kuti makaiwa here. Futi tete kana zuva rakunotsvuka handiti gogo vetishedza vazukuru vese vepamba dhoka izvi tomira takadai takatarisa tisinotarisa kudhokudai manhendesi gogo akabata hari neropa handiti vachidai handiti tobva tatenderedzwa chiseko ivo vagara pakati handiti vagara pakati tobva tanga kuti mwisa ropa riya nenge riri tsvuku chero chero tumwisa ropa riya ropa rachona rinoti sauti sauti kakutsanyirira handiti tobva tamwa kana kuti vanhu vakunovata handiti vavata isusu tebuda gogo tora chisero chavo nemuchairo wavo handiti vatora muchisero wavo vabva vachikwidza muchisero ivo vari pamberi vabva vatanga kudhiraivha vatanga kudhiraivha isu tobva tatanga kuenda vabva vasvika pane makuva aibva aminoti vanovhura sei makuva handizivi makuva usoti unovhura sei handizivi kuti anovhura sei voya nemunhu vevhura makuva voya nawo vauya nemunhu anenge ari momo vanotaimira kuti panoenda kurufupa yanditi vona panenge achividiwa vozoenda tozoenda temunhu angwari kana angochekekeka tangomisa ingochekekeka totopuwa inini ndotopuwa gumbo vamwe vachona zukuru vapuwa gumbo vadikidiki vapuwa malivha taka nyama yachona inoti sauti titodya tobva tadya kudaro tobva tauya kumba tobva tavata mangwana achona ndizvozvo. Alright, saka kuno kuharare zvinoitika futi kunokuta kutoenda tese tatobuda vana vese iwe nani sotaure mazita avo yangadzidzi dzako idzi matwinza neuzvo mutoenda mese motosvika ikoko tosvika makamboenda kupi kwaunoziva kuzororo motoziva kuti apazorora sike unozvida here izvo right. Video iyi ndatumigwa video iyi yabva kuTikTok but I think yabva papage rakanzi Zimbo Live News saka munonoteerera nyaya yachona yose ikoko but ndiri kuona kuti kwai vanodarika nekuzororo kugokwe uko ende hapana chandinoramba
patinogara Charlotte kwai vana vapo munosiyira vana gogo vaya ende kazhinji kachona zvinhu zvoitika uko nekoko hazviitiki kwamuri because vana mai venyu havaroi handiti, but you don't know kuti what else could go wrong nemwana. Saka ndopai patogara Charlotte guys ngatigarei nevana vedu. Right, ngaitipinde munyaya inotevera. Rimwe gore ndakawanirwa mukana wekuenda kuNorway nerimwe sangano rine mukurumbira pano panyika. Ndaienda kunoita voluntary work. Vatete yaiva cultural exchange pakati penyika yedu neNorway. Ndisati ndasimuka sisi vangu vakanditi mainini munongwarangwara ikoko tava kuda bamunini murungu kikiki ko ndaitye zvangu handiti ndaiva singuru ndisina any meaningful relationship muno muZimbabwe. Saka dai ndaizowana munhu ikoko zvaindibatsira pazvinhu zvakawanda. Dai ndaizowana wangu ndaizowanawo mapepa ekunyika iyoyo vatete ndoitawo mugari weko zvobhadhara. Unenge utiza kuvesa moto nekunochera mvura kuchibhorani. Ndakaenda zvechokwadi ini ndiri black melanin. Ndakasvika ndikava popular. Ndakatanga kufambidzana nomwe mukomana ndichamuti Tom. Tom aita senge munhu wemumagazini. Munoziva ndainyatsoona kuti vasikana vemo vaiva jealous. Vaiona maziso kuti ndainge ndachoisiwa. Takafambidzana zvakanaka zvinengei vanoti dating muchirungu. Ndakazoinvitwa over kumba kwaTom. Ndaiziva kuti taikumbira zvakawanda. Ndakasvika paya taita miu yedu bhobo. Ndakasvika mumba ndikanyatsoita comfortable. Zvandainge ndadliwa ndiri mupenyu. Tom aisava munhu. Tom aive nemazino marefu mazihombe maviri mumuromo mamwe maviri kuzasi mumuromo. Ndakabuda mubathroom vatete ndikaona mazino abuda. Akada kuuya kwandiri asi ndakaona kuti maziso achinja, matarisiro achinja, aitondiona ndiri nyama. Vatete Tom aiva vampire, airarama nekudya ropa revanhu. Ini ndaiti ndapinda, ndakangomhanya kupfeka kanoti dress kangu kandanga ndaenda nako kumujolo vatete ndichimhanya ndichienda apa kwaive nesnow. Kunyika dzakabudirira vakakuona uchifamba mustreet usina sport gear vanofunga kuti wava kumhanya bani. Ndakadanirwa mapurisa vachifunga kuti ndave nema-mental health issues. Ndakatorwa ndikaendeswa kuchipatara kwandakaitwa matest ose ndikaonekwa kuti ndiri right. Chitaura zvaitika handichambogoni. Ndakanzi ndiri under severe trauma vakati vanoda kundimaneja. Ndakazotorwa neimwe kapu yechirungu yainamata ndipo pandakatanga kuita zviri nani. Ndakangamwa kutaura kuti Tom aiva muatheist, aiti hatendi muna Mwari. Ini nokuda kukwana mumarriage kwava kuzviterera. Ndakazodzoka hangu kumusha asi ndainge ndati muvheti akaradza interest ndaimhanya opposite direction. Ndakabuda pakaoma zvakatombondi-affecta asi ndakadzokedzana hangu. Ndainge ndadliwa ndaizofira kuchando hama dzangu dzikashaya kuti ndakaonei. Ai, zvakaoma. Anti Glory makadini ndichingotiwo nayo holiday Esther chitupa vigai. Ndegai ndimboseka nhamo serugare. Munyika mune mbavha ndati yangu yekuda zvinhu izvi ekungomhanyisa zvataona pasocial media kupinda mugroup kuona mota kuenda kuinbox kwaadmin because group rakanzi only admins. Ndakabva ndataudza admin paya akandidaira akati you're talking to Mr. Tsododo Prestige Motors. Which car of mine are you interested in? Zvinhu zvacho tete ndakabva ndati ndapinda ndakabva ndachuza mota yandoda zvikanzi do you have the deposit and the required documents. Ikati ndinazvo. Ndobva zvanzi we can deliver. Delivery attracts charges for delivery. Ndobva ndati mari zvikanzi where are you located. Ndobva ndataura zvikanzi $120. Saka ndosvikokupai hanzi delivery fee. Pane vari kuzviti prestigious motors rent to buy. Vanoti vari kuBait Bridge. Ukati pari zvino handina asi mota ndiri kuida hanzi pay commitment fee. Tete kuseka nhamo serugare. Commitment fee $100 pamoto yaunenge wada kuti isatengeswa. Tete kana wawana deposit money iri kudiwa wochivaudza vouya nemota tomboti mota inoita 3000 deposit yavo 10% kureva kuti 300 plus delivery fee 120 necommitment fee 100 kuita 520. Saka na ukavapa commitment fee wasara ne420. Saka unosvika ubhadhara mari yacho deposit yacho nedelivery fee kana vauya. Chinzwai manje kana waendesa commitment fee ya $100 paunoti mari yaita hanzi tumira 120 delivery fee onzi takuuya. After 1 hour message ikapinda zvikanzi ndinonzi Tinashe Kennedy
maguta. Ndini driver ari kuuya nemota yenyu. Handina WhatsApp, ndiri kushandisa matext necalls chete. Now ndatova kumwenezi, ndasumuka kare. Network yanga ichinetsa kuti ndikupe update. I'll be there in the next 5 hours. Teteka, imika, ne-excitement unenge uchitoti chokwadi. Munyika mune mbavha. Ndati gare, hanzi ndaamuchivhu. Mota yachekeka mataya. Tumira $55. Ndisapa mari iyoyo mosvikotipa yasara. Tete, ukapusa unotenga taya remota yausina. Mugobvisa delivery fee yemota iri mumhepo. Apa munhu wawakutaura naye ndidriver uya wecommitment fee. Phone haichaiti uye driver akungoti tumirai mari yetaya ndaneta ndakumbozorora. Phone haichafonika. Ukaisa text yoinda haichapinduriko dai wazoisa mari yetaya. Kuchinodai kune umwe anenge achingoisa mota nemaupdate mugroup asi mameseji ako haasi kudaira, haachatoaoni nekuti adya $100. Pedzezve akutokuremova mugroup. Tete munoziva mari yawashandira inorwadza kudarika mari yekuba. Asi yezvino tete ndatsamwa, ndambomira zvekuseka. Tete ndinayo 420 yacho, ndiri kutofunga kuenda kunovatsvagira zvekuvaitira. Tete zviri nani kufira $100 yangu nekuti mari dzavatsotsa vanhu dzawandisa. Vanhu ava ndinganzi ndatadza here? Pari zvino mwoyo mangu magara Satani chaiyo. Vanhu vacho vane manamba acho ekutanga. Iyi ndeyadriver, ndo dzinofoneka. Paiswa namba dzaEnos Tsododo 071 366 2626. Inbox Fungai Gwekwerere 078 528 4227. Eco Cash tinotenda Kangondo 078 918 4291. Eco Cash Elias Chinzo 078 784 7241. Vanhu ngatingwarirei, kune vanhu vari kudya zvevapfupi nekureba. Basically message yangu yakuzongoti vanhu veZimbabwe, iniwo ndakatombopindana nacho timiri ndoriziva. Vanhu vari paBait Bridge apa vakati handizoti vanenge vari kuBait here kana kuti vari kuJoburg, vari kutsikisa madhira ende vanoupdata mota dzinenge dzakanaka. Paunenge uchida kutenga mota yonzi isisa commitment fee 100. Guys, musadyiwa mari nava. Alright, because tapa kupera kwevhiki ndoona sekuti hatina nyaya dzedu ishoma. Ndinokurudzirai kune vanhu vari kuTikTok vanouya vachiti titumire papi. Kana muri kuTikTok ingotumirai kuinbox, ingopinda muinbox mutumire. Kana muri kuFacebook ingopinda muinbox mutumire. Handiti tumirai nyaya dzenyu zvezviFriday kudai so. Nyaya dzedu dzatipfupikei, but it's okay. Tichaposta zvakare mumavhidhiyo atenge tichitaurawo nevamwe. Handitika chokutendai nekona Chirongwa Kwamaita. Mwari kuitirai zvakanaka. Weekend ichipinda kudai ndokurudzirai kuti mutumire maaudio enyu kunamba iyi. Handiti tumirai panamba iyi. Vanhu vari kuTikTok isai muinbox, vari kuFacebook isai muinbox. Vanenge vaida kutumira maaudio tumirai maaudio, asi can we have realistic audios? Kwete kuti uite 40 minutes 60 minutes uchingotaura nyaya yawo uchingotendera panzvimbo. Nyaya dzakadaro dzinonetsa kuverenga because mumwe mwana anofanira kugara pasi oteerera otaipa kana azopedza tozoverenga. Let's be realistic. Handiti alright, saka tokutendai nekona Chirongwa Kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana. Ndatenda. Bye bye.